ari kuita basa mwana hanzvadzi yedu. Hayi ari kushanda. Kungouyawo zvedu. Ndonyaya kuzvida ndozvinotitadza kuuya kumusha izvo. Ndonyaya ichangotirwa zvokuti anosarudza anoda hama dzake kunyanya kudarika isihama zvicherechedza. Zvicherechedza zvangu asina isada angozvitaura. Amen. Amen. Regai timboona pamwe akachinja sezvo Tisvikewo pano. Tambire tete. Ewo. Kanesi kari makoti. Tambire. Aiwa tambira. Katambira bhegi nayo aroramba mutambira tete. Manje watitambira. Notambira watete. Watitambira. Nzara vanhu vamwari vemakoti nzara. Panangu. Zvakaoma. Pano panangu. Ini ndadajaira kuti chikafu chinonzi traditional. Sadza rezviyo, sadza remhunga, mupunga une doli, mutsine, munyeve, zvese ndozvandadajaira kuti ndidye. Asi kuchazviwana ndichazviwana. Kwakungopuwe zvakawanda mafuta. Zvakawanda mafuta nezvifo zvedu zvetinazvo zvemakupo nemwoyo iyi yotosimuka. nanaTete. Totokungozokuti kana vakatongouya ndozvavakuita. Complain zviri wrong zvese. Muchekera Mama reke timboenda kukicheni. Timbonoona zvikafu izvo munobikirwa panapa Spaghetti tete. ndomavunanzi anonaka mazuva anaya. Tofanira kubikira spaghetti. Tabva kunzewo tinodya maspaghetti, tinodya makaroni, tinodya zvibizvo zvakusimbisa kudai kutouya kunodya chikafu chedu chechivanhu chataidya kumusha, sadza rezviyo, sadza remhunga, rodrana. Hello girl. Ndinoda kuisa order ka. Ndine machembere angu andinawo panapa saka ndiri kuda sadza rezviyo neremhunga. Rine karodrana kacho. Mubva mazoisa futi mutsine pamwe chete nemunyeve. Alright, saka manje bill rakamira sei? Muna accepta ekokesha. Alright, nditokanda ekokesha checheche. Alright, thank you so much. Okay, thank you. Nguva yekurarama yoma waita mbiri yekukwindima kukumbuka ndidzo mbiro dzekuroya ende hazvizindezeza kungoparadzana pasina mharadzano dai tiri pamwepo taipana mazano kure nehama ndiko kune nhamo ende hazvizindezeza ndanganda kutadzireiko shamwari yangu kusvika patinoti hatichaonana ukakumbuka unopinda nehana ende hazvizindezeza kungoparadzana. Manje pakuita vasadza kudewo. Vanhu vangoregi munyaya vanosvika marari futi kuti akaita kutira mwiri. Vati manje ndakati nongorya zvakadaro. Yo, reke ndinowadei.
nanaTete nyaya yenyu ndagadzirisa chikafu chaito ndazowana rodran ziona kupi futi makoti makoti wakuda kungwanisa Daitiri pamwepo taipana mazano kure kure nehama ndiko kune nhamo ende tiji aiwa pamusoro ika makoti pamusoro ende kazviyo kakanyatsokumona kuiro mhunga racho rakanyatsobatana wena waifanira kuzwa kurova be komine zvipi ndakanyatsoibva usikukana kumbovako ko sadza iri harisikana kumbomena zosadza rezviyo rinoromera majecha saka wakagona wana kugara kugadzira zviyo aiwa agara mizimu yako urana wena uri kuita kubva pabhodho rega yakanyatsoibva kuibva chaio aiwa tinotenda hanzvadzi apa watigonera kauke chibhoi baba kufema tungwa chavhiriri kuita chemutengu revhiri rengoro kubata musoro kushaya mwoyo munyoro takura mutoro handine urombo taura izvese aiwa mupedze shungu patakare zvapaita kucherechedza kunanganidza zvakatikomberedza kutuma pwere uno